zanagazora mai ikumbira irabuza Baba, Upenge, Ropane.
Ndoita zvekudesigna hembe. Sometimes tomboita zvekuimba imba chichimwe. Zvekuti yese yaunoda ndekusotera. Ndogara pamberi apo padhuze nepana Brian kana kumbodza nezvibrain. Handizvo kuti wasitodina. Kana kuti kwaunotenda. Dandrame chingokudza. Vakomana here. Kuti munhu wese anosangana naye achitongesa munhu kuda iyo kasikana neumwe kuti ane zvanyimbo tine. Saka unoreva here kuti vanhu vese vasikana special vanhu vanoimba nezvavanoita. Aiwa wangu uri kutengesa kabati madhira anogona kukwaya zvatinogara kutengesa tikakutsvagira zvinotiita ndinoona madhira saka handizivi kuti zvakamira sei une mwana here satorohwa saka zvangu zvaita zvangu zvaita simbi yamudhara neinde unyari ndibata musanawo aiwa zvii ndiri kutofira kutodhidatova mumba iwo wakatongwarisawo zvako aiwa ndikona kungwarisa seiko ndichiona simbi yamudhara ndavakomana sezvamunongoita zvosangana noumwe futi uchingoperekeza sokotiumbadere matisheti aiwa matisheti ndatotonga sindasiti nemunhu aiwa handina sofa ndasiya ndakatofanira mufana ndaiwa naye inyeza inyeza kusanae hapana zvese chikungodaiwo ifuretemitendiro vakasangamboniponeri kana hange ndipakuta zvoka musoro ndomugadzira inahenyaa tisiti chajuta here ndingosangana kamakomana matsotsimazana aiwa ndomadhira ariko kutaura shuwa aina handijuti tinogona hameno tinoda kuziva sei kuti mukomana ari serious zvinongozoonekwa saiwo sinzi wandudza padheni pako pandichasvika padheni handiti nosvika padheni toda kutoronga zvinoenda kumberi handiti kune zvimainini mainini here handiti ka tongotora ka ari mapeesaka unongozaya nemari yacho ndokuidira kudhei handi
Vasikana vanoti tek tek neni, masikati manheru zvisine tseni. Vasikana vanoti tek tek neni, anzi mukoma kuita kusukuti vahuchi. Vasikana vanoti tek tek neni, masikati manheru zvisine tseni. Vasikana vanoti tek tek neni, kudzeni kugemu nyangu ndakubva kuchechi. Hanzi kuli uzere nerudo, and futi hauna godo bodo. Uri shasha pamapekero, unogeza uko smart. Kazi wangu aenda kupi?
Ritaba joba Johnny blaze sawari blaze. Atiripo so alaskono ndo blaze moti kicha. Amana, wakumana, wakumana. Gatika bali. Ibo impostor. Ita blaze. Ah. Sawari blaze. Ndo Johnny bana. Amaya blaze. Bashoni. Rena bobo, lawo pesa le bodi. Bashoni. Yarera bobo. Boga mvura yeiwe, kuti ane mukadzi wanga kana ngororo. Bashoni, ta mvura. Ndo basa racho blaze. Alponete aka ito lavari imwe blaze. Ah, sabaka bhenja. Ka ito dari imwe. Bura jana zvinotora gore nai mai imwe. Tumurongo tida boy. Ndiri nai sofa. Ah, muri wato fara. Nai ndo kwani. Madu chaka gara aitwa nokuti mura madzi zvakamba mutsuku. Zvikonzera kuna wese zvinonzera ngo. Kwati kudi kana kudaka mapiri baby. Garage. Ndipa kuti pa. Iwo. Kuno parera imwe rent ndine yadi yakakura dai. Oh, 66. Parse badin chakla city zviri sei sei basho bana mwangu parse badin ayo mapuwa kwa ane nyanga dza mapuwa iwe utoni bwo ndati vatuma zvechingwa nema afana hona nesa oh aito vatu vasapindira saka ari seko magigi muchiruroka here ngoma hango matifaisa ndiyangu vari kukudzindira aiwa aiwa hatati koreba town eh takuita zvekuti sava kutora mari ndonga mukadzi wako atoda yawo kakuti akagezo kutadza kana zvari kuti atombodi kana izvi atombodi kana kubatwa nini kana kuti chira akabuda anoya akaneta akaenda kupi anongodzoka chikuti ndaneta kana kuti ndonzwa apa kana kuti ndorwara azviperi handizivi kuti wai uchiri mudzimai wako here iwe kana kuti mukadzi wangu mairozi musanje une problem problem yangu ndiyo iya right uya munhu ari bho manje munhu ari bho uri kutomunyepo iyo all right Okay. Kuri wacha unotisa ipapa icha unoti chichi anotisa mukadzi wako. Ko anja rukinda mbako kuzvine problem. Ngati tichisvika zvemunhu otisa. Ah. Eh? Madzimai homa dzanga ndamo pensa kumbo aina aina. Asi kutaura chokwadi. Na pane zvaro. Ya padha. Yoni mondoyo pawe. Hausi kufrema. Ane kufrema. Handina hangu zvandabata. Asi mabashona vasi right sure. Vakavanzira mumwe wavo sure kuti mai rose arikubuda nemurume panapa uchiona kumuudza chokwadi aniwa zvika zvakaoma redu asi ndofamba kuvaudza kuti ngavamuudze murume because zvaripinda nazvo nakana tombona handina hangu idza ndakaona asi kakuita kake kanotadzwa kuti pane zvipi maisho matitisa takungoenda chimbomira ika baba aiwa chimbomira mangwana Amira yoyeke baba shoni chimboye kuno kuti mbota wadi mzati mama perekeza akasira sema ndinoda kuenda pamwe ndibambo kupa mari ye one yeskati pakana kune baba shoni kuti dzabuza baba rosi zvibitira ne zvibitira zvechiipo zvandoda zvibitira mukadzi wangu zvakaita chikudza kuti mukadzi wangu achamuisa ndira kudzai vanhu kudzai chikadzi wangu iya vazvionere vega zvinozopandukira iwe pana kunzi saka ini ndakamira ndinotoziya zvebasa rangu ndichiti kwai ndoita zviri muchiredzi ini ndoita zviri muchiredzi ndiite zviri muchiredzi siya zviri muchiredzi abuditse nyaya dzake ega ina handisi zviri muchiredzini ndomuka murume akaita sei ndaina ndiri maita sei ati beimbokudza semaudza ndinoudza taitei ipapo ndomuudza ndomuudza sei avaudzei zvekuitika zvekuitwa nemukadzi wavo svoko vaudzei kuti akuunza mumwe murume panapa aish Ah, mais je t'ai dit c'est une non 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 bitse. Eh eh. Ah, mais kana makunisa ndakuenda. Ah, kana kusvinza kusvika kwa padusi. Ah, pari zvangu aimondirera rera 1 2 1 2 kwa kufamba. Ah, unowadziwa kadzi. Ah, aishi. Ah, ya. Ah, mwangu. Ya. Zoda haka fazi. Chiizvo mana ndakuda kuenda. Ya, akuenda toenda. Aishi. Mais je Amwanga Mwanga eh nyaya kuvapo iri
kuvapo iri ipo pane zviri kuitika pamudzimai wangu ukoidingondiza fenzi pataisangana mwangu zvinonetsa ndaimuka kuti nemakuwa machakuta uondati uzvionei but yachandokuudza sei kuro chavo ndokuudza sei saka iyoruti pane zvawakamboona here ivava mashoni wavo inini anazvandingambodziva zvakawanda asi kuti pakati angusvika panapa nemurume ega waitwa ndinoda kuroora mwana wavo hanzvadzi yangu but zvakatondishakusa kuti nemhaka yai vate vachifambidzana na anoona manje hatisina umbo hwakakwana yazoti chokwadi ndichiita ari kunyepa ndeupi asi vatova nenguva vatikwaa vatikuuya pano saka imi makazovaone vanodopinda pano zichingoti ha kai vatete chichi nyaya dzacho hadziudzike kukwasha amen right iwo ngatisidai iwo kana kuruti vachauya futi iwo unondiudza unondifonera usaudza vanhu vozikaudza vanhu ka zvatozara vana zvemuchiredzi unovaziva tanga unyoranyora iwo chiita kuti zisalii ini handichauzika munhu tovabhandira tovabhata iwo kana mudha auya iwe ngozama kuwirirana wirirana nemudhana wacho pano pakanaka manyaya kuti chigaraji exactly ta totolinga hanga aorait aiwa ainei iripo ha but so rako mwoa ha